Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 pari pachanga ndichikuzivisei manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utana on the notification bell. Muri yeZimbabwe kunzvimbo iyo yekunotoni kune clinic nefamasi zvakadestroyiwa nemvura yakanaya zvakaomarara, marata akabva atakurwa nemhepo akaenda. Akusiyai muchiona kashort video, wapedza kuona kashort video tozodofika comment section, but zvatareceiva so far hatina kureceiva case yekuti pane munhu azotisiya pachiitiko ichichi, tangoreceiva nyaya. Akusiyai muchiona kavideo, wapedza kuona kavideo kako tozodofika comment section tine next update yemurume iye akaitwa operation 8 times mushure mekunge abatwa nechirwere icho checolon cancer. Akusiyai muchiona first video repachipatara apa pakadonhedzwa nemvura. Let's read this video. This isn't a demolition site. This is a tragedy in Norton. This is the St. Padre Pio Clinic. A storm has completely ripped the roof off the pharmacy, leaving the facility wide open to the sky. Precious medicines have been rained upon, life-saving supplies destroyed in minutes. Now, it is a desperate race against time. Watch the staff. Despite the devastation, they are scrambling to salvage whatever dry stock remains. A heartbreaking blow for the community. I am Hilda Moyo reporting for Zimbo Live TV. It's news time. This is Zimbo Live TV. Breaking news. Next update iyo yemurume uyo akaoparetwa 8 times pamuviri pake mushure mekunge arwara nechirwere icho chinonzi colon cancer. Akusiyai muchiona video achitsanangura nyaya yake, wapedza kuona video chazvinofika comment section ise musashamarari wenyu, ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Ndichinzi nene ndakange ndaita mapundu akanga akainvade the whole colony, asi mapundu akanga adarikira zvakare achienda murectum. Nekudaro aive murectum pakaitwa colonoscopy yakazoita reveal kuti ndine mapundu anonzi mapolyps the whole colony plus the rectum. Maitaridzwa kuti pavakaita maexams avo vachiendesa chinyama chibiopsy for testing chakarevila kuti chaizokwanisa maviri akanga arimo, they were 100% sure kuti achatena to cancer. Saka nekudaro vakabva vati tava kubvisa nekuti hatikwanise kusiya kana kupara kana kuita mbijana tiri kutongobvisa the rectum, anus nematumbu makuru. Saka kubva ipapo, that was 2005, muri muna June ndo pandakaitwa operation iyi paParere Nyatwa yekutanga yacho yakalasta iyo 12.5 hours mukuzotsanangurirwa kwandakaita ndapedzwa, uyezve ndikagara mazuva anokwana kuita 4 days mu intensive care muParere Nyatwa ward B8 ndo yandakaoparetwa ndiri mairi. So ndadaro, that was the first operation yakauya mushure mekunge ndarwadziwa makore anokwana kuita 4 kumashure kwacho, kwandaibuditsa ropa ndichienda kutoilet, asi taisazviona kuti ndo zviri kuitika. But mukufamba kwenguva ndakazenge ndaakushota ropa, zvakaita kuti ndinzi nditransfuswe ropa gore rekutanga kuUBH kuBulawayo, asi handina kuperera ipapo. Ndingangoti pamakore 4 acho iwayo mashure macho ndisati ndaoparetwa major op na 2005 ndakange ndichinzi ndikaenda kuhospital ndinotestwa blood level. Ndatestwa ndobva ndanzi ayo ropa ishoma ndototutsirwa, asi zvinhu zvacho zvaita kunga zvazviri programmed ndisikazivi zvairevei, zvaindishungurudza, but ndo zvandaitozorarama mazviri. Every year ndaitransfuswa 3 times, zvichireva kuti ndaiti ndikangoenda ndikangonzi ropa ishoma ndototransfuswa. Saka kuti ndizosvika pakusvika pekunoitwa operation ndakatokolapsa ndikadonha ndiri munzvimbo yeHwange kwandanda kushandira, ndokuchizoendeswa paCollier Hospital pandakadeclarewa kunzi ropa ratoshoma zvekuti tine mahours mashoma asara paadmission yandakaitwa ipapo kuti ndirarame, zvichireva kuti ndaifanira kuunzwa kuHarare
nekukasika. There ndakabatsirwa neumwe wataipinda naye kereke akaita kuti ndiwane ticket rendege ndokuchiunzwa muPari. Kwakuzogara about 5 months ndirimo. Pandakagara 5 months zvaishaika kuti zviri kufamba sei kuti ndirasikirwe neropa, asi kwakuchizobatsirwa nachiremba anonzi Prof Johnson akatodeidzwa, especially the day randakange ndataridza kurwadziwa nekushungurudzika, BP yakakwira, vanomudeedza chibvanzi surgeon, titarisiriwo kuti munhu wedu chingave chii murwere wedu. Ndopaanoti aiwa inini handishandisi machine, ndichashandisa maoko. Saka akandipinza zvikunwe nekumashure kunobuda netsvina. Ndokubva ati murectum muri bumpy, hamufaniri kunge muri bumpy, munofanira kunge muri smooth. Saka naizvozvo taakunoita inonzi colonoscopy yandakaofwa. Yaidhura mazuva acho iwayo. Ndakaiofwa nemadoctors ari paWest End, ana TT Kambarami, Prof Gangaidzo, ndivo vakazondiofa vakati vanondiitira for free because of my frequent visits angu ndichinoitwa maexams airamba kuburitsa chirwere pachena. Saka ndanoitwa ndo pakazonzi colonoscopy yabata kuti matumbu makuru ese nerectum zvakakuwara nemapundu anonzi mapolyps. Sekutaura kwandaita pekutanga ndimo makabva manzi takutoita operation. Saka ndakazongomuka ndichibva kutheater nekuti ndakaitwa under theater colonoscopy yo, ndokutoona ndine chibhegi pano parutivi zvikanzi nadoctor toda kuti udzidzire kurarama nechinichi, ndopatichazoburitsa matumbu napo, ndopauchaburitsa tsvina napo. Ndokubva ndati gashira ndikati manonoka itai kuti ndirarame. Saka yakaitwa iyoyo, ndichibva ndazobuda muintensive kwakupinda muwadi kwakutorarama. But ndararama ndakafamba after 7 days doctor akauya achiombera maoko akati a very strong and courageous man. Tafara nekuti waratidza kuti wagashira and wasimba. Saka mukufamba ndakabva ndazoita 14 days ndiri muhospital, ndobva ndatodischargwa. Asi pandakadischargwa ndakabva ndadzoka futi muhospital after just a day matumbu anga atomonana zvekare. Ndobva ndasikonoitwa futi operation paripo pandakange ndavhurwa vachiti the bowel have twisted. So naizvozvo tinofanira kutoti topinde futi tibvise obstruction yaitika kuti ukwanise kuburitsa tsvina zvekare kwakuchizoitwa. So that was the second operation. Pamaoperations angu ndinoverenga inini kusvika pa12 anofanira kunga ari major operations, mamwe ese anga ari mamaina. Asi major ndiri kutaura they were from 6 and above, 6 hours and above. Ndo kurarama kwandaita kusvika ndisvike pa18 operations. Hadzaitwa paripo, but it was during the time yandakaitwa from 2005 kusvika 2023 muna April ndo pandagumisira kuitwa operation yandakaitwa muri muna June, muna April, I'm sorry, ndakaitwa muri muna April. Ndaita vanotiwo matumbu aya panenge rakabuda stoma, inonzi stoma yacho panota pachidzoka size zvekuti tsvina yakanga yakundirwadza kubuda kwayo. Saka ndaigara ndichirwadziwa ndiri mupain. Kudzimana ndazoti regerai ndiende kwadoctor ndinovataura kuti ndakurwadziwa futi pano paya. Saka ndichinosvika vanonditesta nedzimwe nzira dzavanotesta nadzo kuti vaone kuti tsvina ichiri kukonzera kuramba ichibuda here kana kuti pakuda kudini kuti ndibatsirwe. Saka ndiri kuda kubatsirwa kudaro pakabva pakanganisika pastoma pangu bva patsemuka. Ndokubva ndatonzi ndakudzokera futi mutheater kuti ndinoitwa inonzi refashioning kugadzira pisi yekadumbu inobuda ndo kanonzi kastoma kacho pachirungu kana kuti clinical name anoti stoma. Saka ndo pandakanzi wakudzokera kuti unogadzirwa zvekare. Saka ndo panokwana 18 maoperations. Asi pakati apa maoperations aya aiitika mamwe acho nechikonzero chechikafu chandaidya chainzi kana ndadya handaifanira kuchiwanza, dzimwe dzenguva nekusaziya nekushaya ndaigumisira ndangoti kana chitori chibage ini ndafa nenzara ndoregerere kuchidya ndodya, asi ndisingazivi kuti chichandikanganisa. Ndinodaira rimwe gore ndakatenge ndiri pabasa zvakanaka, asi ndaenda kunhamo yatakaenda ndakarwa nenzara because kuti ndidye panhamo ndakaona chikafu chachisina kufanirana nekuti ndichibate.
ndobva ndaregedza. Asi ndakutosvika kubasa ndinotanga kunzwa nzara, takuda kusvika kubasa pobva paburitswawo mango. Mukusaziva ndakaenda kunodya mango ndichida kukava gap renzara, asi ndichibva ndadini ndakanganisika. I was then operated at Avenues Clinic nekuti yakabva yaenda kunobloka. Saka that blockage yaikonzerwa nekuti ndakadya mango, kwete kuti ndairamba nchirwara, asi ndakadya mango yanga isikatenderwi kuti ndidye. Saka zvinhu zvezvikafu zvandaisangana nazvo mukudya kwandaita ndio zvaizoita kuti maoperations angu awande, mainly because of bowel twisting, obstruction, nekuti vanoti ndine kuchekwa kwandakaitwa kwaikonzera anonzi maadhesions mudumbu mangu, zvichireva kuti zvironda izvi pandaizodyawo zvimwe zvikafu zvinenge zvakaomarara ainotwista futi. Saka mukutwista ndo mukudzokera. This is why ndakakusangana nemaoperations akawandisa. Nepandakaita infection iri yekuti yakakonzerwa nekugara nebhegi rimwe chete. Colostomy bags atinopfeka anodhura, especially muno muZimbabwe anodhura. Ndikasatumirwa, ndikasawana wanondipa, ndikasawana rubatsiro kana kuona paakati chipei, zvinhu zvinondiomera zvokuti dzimwe dzenguva unomboisa pamba, pamwe pacho unogona kungoisa tishu kuti wotongovhara netishu kana zvakubuda, then wozoona kuti wadini dambudziko riro kuti unenge usina. Saka ndakazogumisira ndaita infection ikachera, kutoti stoma dumbu iri rakabuda iri pakaita zigomba ranga riri paside pacho, kwakuchizobatsirwa nachiremba Mr. Muchiwetu pavandiita imwe operation, and ndiye munhu akandioperata maoperations akati wandei. Mr. Muchiwetu is still there, is exercising mau yake pasurgery pake achiitira kunana pari nemaprivate hospitals. Saka ndiye munhu anondichengeta zvikuru panyaya dzemaoperations angu. Asi zvikurusa inyaya yekuti dzimweni dzenguva paunenge uri ukasangwarira chikafu chako ukadya unogona kunzwa kuti ndaguta, asi chozokuvhiringa. Ndo zvaindiita kuti kazhinji ndidzokere kunoitwa maoperations 18. Ndikada kunzwisisa baba, ndikunzwa muchipa nhorondo muchitaura kuti mimi makugara nechibhegi. Ndida kunyatsomboti muexplain saka matumbu enyu zvakamira sei pachistoma ipapo. Ndikuna mukushandisa matems ari medical akadzika kuita kuti vamwe vanoda kunzwisisa kuti chii chinenge chiitika, kuti mune matumbu here, hamusina matumbu here, zvikunyatsofamba sei? Zvakaitwa pandiri, ndakaitwa shortcut yekuenda kutoilet. Ndakurarama zviya zvekuti handichagari pasi kupinda mutoilet. Ndave kushandisa bhegi rineri nekuti system iyi yakabviswa. Handisitorina rectum, handisina anus, handisina matumbu makuru, so handikwanisi kuenda kutoilet. Saka ndinoshandisa bhegi. Kana ndadya, pandinodya, system yacho painorwadzira ndepekuti chiri mudumbu chinopushwa nechapinda. Ndikangonzwa nzara kana kudini, pandinongobata chandabata, as I talk to you, as I'm talking to you, the system will be working. Inenge chi-offload. Pandinobata chikafu, chinenge chichitobuda. Chinongonopusha chirimo chichibuda. Zvichireva kuti handisina storage. Ndasarwa nematumbu madiki chete. Ndo vakatora dumbu panogumira dumbu diki, ndo pavakanokata matumbu makuru vachibva vabvisa kudai, vosara vaine dumbu diki. Ndiro rakasonererwa pano, nekuti ndakapfeka hangu chibhegi chakavharika mungaoni, asi pane dumbu pano ira ndakatobata idumbu ira ndinenge ndichitotamba naro iri. Saka charakuita harichakontrolwa, rava kungorutsira muchibhegi. Kana chazozara ndochibuya pano novhura ndoemta mutoilet nchishandisa. It's either kana ndiri pakanaka ndinogona kushandisa mvura, kana ndisiri ndoshandisa matishu. Ndokurarama kwandakuita. Handisina matumbu makuru, ndasarwa nemadiki. Nyaya inobata zvishuwa. Saka ndikada kuziva kuti ndichiona mararamiro amuri kuita upenyu hwenyu hwakamira sei, kuti muchiri kugona kukwanisa here kuita zvinoita mumwewo akanyatsosimba, kana kuti machallenges amuri kusangana nawo nekuda kwecondition yamakurarama nayo iwe? Zvakaita condition iyi inoita sekuti handina kuremara, asi inotaridza futi kuti ndakaremara.
nemuto upi ndingazame kutsanangudza zvizhinji, asi regerai ndizame kubata zvinobatika. Ndiri munhu wekuti kana zvikakwidza ndiri pandiri zvakutongoda kuti ndimhanye pachipatara kuti ndinobatsirikana. In terms of kudya, ndikangokanganisa chekudya ndizvo zvatakatorairwa kumazviri kuti kana ukangonzwa kuti straight away ndinofamba ndichirasikirwa nemafluids, so ndinofanira kugara padhuze nemvura. Saka dzimwe dzenguva kana ari mabasa zvakudawo kuti ndinge ndiri panzvimbo, asi nderipi randingazowana ndiri panzvimbo imwe chete, ndo zvakushungurudza. Mukufamba chaimo munoshungurudza kuti ukashandisa public transport hapana anoziva chironda ichi pachiri, nekuti ndinenge ndakavhara nehembe dzangu. Saka umwe anogona kusaziva akakudhuma. It's a very big challenge. Zvakatoitika ruviri rutatu chichiputika ndiri mutauni, zvobva zvatanga kuyerera, ende zvadaro kana nevanoona vanotanga kushamisika. Pakushamisika kwavo zvakuya kunovhiringa pfungwa dzangu. Vamwe vanotaura, vamwe vanoseka. I was mocked on several occasions ndiri mumaqueues ekumabanks. Saka ndo machallenges andosangana nawo. Basa chairo ndinogona kuda kushinga kuti ndiite, but ndiri kuriitira papi, ndiri kuriita nani, because zvasiyana nekuremara gumbo. Ichi chinhu ichi chinoti kune vamwe vasikagashiri vanoseka, vamwe vanosangana nekukahadzika. Asi machallenges acho ndo paanotangira pekuti manje I can't be explaining to everybody kuti ndo zvandiri kuti ndiwane mukana wekuita kana ringave basa zvakanaka. Ndo zvinotiremera muzvikafu umu, zvinorema pamwe pacho. We have got no choice. Tikada kutitenderera kana kutarisa mumba, you are left with no choice. Unogumisira wadya chero chawadya. Saka ndo machallenges andinosangana nawo. Zvozouya kuti iwo mabags anodhura, they are not easily accessible in Zimbabwe. Ukatumira ndo paunotonzwa kuti ayo ndapfeka bag ari locally made, dzimwe dzenguva anotosvupura ganda osara wafuti mumapains. Ndiyo machallenges andosangana nawo akanditiremerei muupenyu hwangu. Nditori munhu anodisa chaizvo. For your own information, ndinosapota Dimbare. Ndinoda kuenda mumagrounds, asi ndikakutaurirai gore rino handina kumbokusvika nekuti handina material, ndinenge ndisina simba, dzimwe dzenguva ndinenge ndichirwadziwa. Ewa, tinotenda. Ndapi mashoko amukadawo kusiya kumhuri yeZimbabwe vari kuona zvamuri kukumbirawo? Ndanzwa mataura nyaya yekuti chikafu nebhegi. Mamwewo mashoko ekupedzisira mukada kusiya kumhuri yeZimbabwe vari kuona pari zvino? Ndingade kuti kune vari kuona, kune vari kunzwa, vangakwanise nyaya yemabags chinhu chakaoma, ende kukumbira ndo chinhu chandakagumisira kuona chakandipira muupenyu. Chinoita kuti dzimwe dzenguva ndigare ndakazvipeta kumba, nekuti ukangosina chako dzimwe dzenguva you are forced kuti ukumbire, especially watarisana nezvinhu zvakaita semabags. Asi kukumbira kwacho unenge uchikumbira chiro dzimwe dzenguva zvakanaka kuti uzviitire zvinhu zvako uri pamba, kana ari maprojects kune vanokwanisa. Ndo zvandinganyanye kusimbisa kuti dai kuri kuti ndikazviwana zvokuti ndinokwanisa kuzviitira project ndiri pamba, yekuti kubuda kwangu kubuda ndichinotengesa kana kuti ndotuma hangu mhuri yangu inotengesera, asi pakurarama kwangu ndisina pandinoti ndatadza kuita ichi, nekuti vanhu vari kuti pamusana pekuti nenyika pane pamwe pandakasangana nemashoko anorwadza. Unenge uchitiwana anokurwadza yacho? At one time ndichiri kubasa kwangu ndisandaregedza basa, regerai ndisataure zita recompany, asi ndinotonzi ane artificial bag uyu wematumbu mairi matatu, uyu handle with care. Fraga munhu anochengetedzwa pacompany, because vakuruwo zvishuwa vaindichengetedza vachiziva condition yangu. Asi vandaizoshanda nawo yanga yamokari kuti azviziva akundituka, nekuti akushandisa manzwa anoita sekundituka kwandiri, nekuti ari kuziva condition yangu. Saka zvinhu zvakandidzikisira, zvinhu zvinotiremera. Baba, ndingadawo kuziva kuti saka mudumbu umu makangotanga here, makambonyatsotanga sei kuti muzosvika pakuitwa maoperations ese amakaitwa? Mudumbu mangu hamuna kungotanga mega, asi zvakaitika ndezvekuti ndakaenda kuti ndibatewo maoko nekuvapa nhamo yemuzukuru wangu akanga ashaya kwaMutare ndichibva kuBulawayo. Asi sekufamba kwandakaita ndakafamba ari manheru ichisvika Mambakwedza,
ndakasvikapo ndichiti ndinokumbira mvura yekumwa. Mvura yandaida kumwa yange iri warm nekuti ndaenda kuita mahiccups, so ndaida kuti ndidzise mwiri wangu. Saka ipapo ndakazongomwa tea, asi ndamwa tea yangu zvinozombonditira zvakanaka. Zvinhu zvokuti ndakabva ndatanga kuchaya ndichirutsa, ndikaenda kunobatsirwa paGeneral Hospital yeMamutare. Pandinowa ndakaita about 4 days, ndakazotodzokera kubasa kwangu Bulawayo after 5 days. Ndo pakabva patangira nhamo yangu, nekuti ndichisvika kuBulawayo ndiri pabasa ndagara ndadya breakfast yangu, ndakati regera ndivisito kuLundi zvirelief. Asi pandakapinda mutoilet, semunhu aida kuzvibatsira zvokugara pasi, ndakarwadziwa kwenguva yakati kuti ndirimo. Asi pandakazoita tsvina yandakaita, ndakazvinzwa kuti ndinenge ndaita tsvina inenge manyoka, but ndandisi kumbonzwa mudumbu mangu kuita sekuti muri kumhanyiswa. Pandakazoti aregerai ndichicleano system ndisiyewo makachena, but pakuda kunotarisa kudai ndakabata tishu, ndo pandakaona kuti system yese yatsvuka ropa. Kwakuchibva ndamhanya kunodedza nurse wepabasa pedu, sekuti kambani yedu yanga ine clinic mukati. Handina kuzoflasha, ndaida kuti vaone vega kuti ndo zvandaita. Ndichitya kuti ndadya poison pabasa kana kuti pane zvandakaita mudumbu. Saka ndakabva ndatoadmitwa kuUBH, ndokubva ndatonzi ropa ishoma. Ndipo pakatangira dambudziko rangu rekuti ndaitransfuswa ropa after each and every 3 months. Asi inini pachokwadi kubva ipapo mumba memunhu mama akundiomera kuvhakacha, nekuti kana kunyangwe ndaida kuenda kutoilet, imba iyo yaisazogarika, nekuti zvinhu zvandainoita mutoilet ndaita sekutoti ndiri kubvisa chinhu chakatofa kare, ende zvichindirwadza. Asi mumba maizonhuwa sekuti mutori nechinhu chakatofiramo. Saka zvakatondiafectwa nemukukama, ndandisingachavhakachiri vanhu, ndichitya nyaya idzodzo. Kwandaifarira kugara kunzvimbo dzine mabulei toilets. Ndo kusangana kwandakaita zvakandiparadzanisa nehama. Ndakaomerwa muupenyu hwangu, kutozobviswa zvese zvandakabviswa. Ndinototenda Mwari kuti zvakandinunura. Ndakufamba mudzimba dzevanhu semunhuwo chaiye, nekuti ndokwanisa kupinda mutoilet ndichibuda pasina kana complain. Pamwanasikana wangu anova ndio chikumbisiwa changu, ndo parere mwoyo, ndo pandakaona nyasha dzaMwari, ndakaona ukuru hwaMwari. Ndingati inini ndichiitwa first operation, takatorwa for counseling nemadoctors kuti vatiudze pachena kuti it's a 50-50 situation, ndogona kubuda kana kusabuda. Asi pakudaro futi vakabva vatitaurira kuti nyangwe ndikapona, asi ndine rimwe dambudziko rekuti handichakwanisi kuzoita mwana. Asi mumakore atararama zvakaramba zvishuwa kubva pandakaitwa operation until after 11 years ndo patakazobata mwana. Gore rechi10 ndo patakazokutiwo ndichienda kwandaienda kureview, ndakatonzwa kunzi mudzimai aradzikwa muhospital ari kuita overbleeding. Imhosva yei overbleeding, zvikanzi akazvitakura apotsa arasikirwa nepregnancy yake, asi takontrola. Madokta aitondifonera, ndokuya kwakaita mwana akanga anzi after operation amuchazobati mwana. Saka takatombopuwa nguva yekunzi endai munogadzira mwana wenyu, kana maita mwana mudzoka tozokuitai operation. Asi takaona ukuru hwaMwari, tikamubata mwana iyeye. But there's a strong bond. Mwana anogona zvake muchikoro, ndiye mwana wokuti kana ndikafunga kutambudzika kwandiri kuita kwese kuti ndinoreza kupi mari dzemaschool fees, zvinondiomera nekuti muchikoro anogona. Ndiri kungonamata kuti dai Mwari varamba vachimuita kuti agone magonero ari kuita, kusvika asvika pekuti iye azvimirire muupenyu hwake, urwere hwangu husakanganise mwana wangu kuenda kumberi nechikoro. Tinotenda. Muri weZimbabwe watakutaura naye pano ndo mudzimai wababa watanga tichikurukura nawo. Regai timbonzwawo kuti vanenge vachinzwa sei neupenyu hwababa nekurarama kwavari kuita. Makadi yenyu mama? Tiripo makadi zvenyu? Tiripo. Tingada kungokurukurawo, tinoziva kuti vari vamwe vamwe vanoti dai atora mabhega akatoenda, asi ndichikurukura nababa ratidza kuti aiwa makashinga muripo. Tangonzwawo kuti imimi ndape mashoko aminawo, uyezve chamungadawo kuti mhuri yeZimbabwe ikuitirei imimi nemhuri yenyu. Inini ndakamirawo panapa
life yetu kurarama haisi kutombotiitira zvakanaka. Dzimwe dzenguva tinotopererwa kuti toita tinotombosvika pakurara nenzara tisitorina. Kana pavanorwadziwa baba ava unotoshaya kuti totangira papiko. Mwana kuchikoro kungogara anodzidza hake zvezve kungoti anogara akadzingwa, but munhu uyo anogona. Saka tikumbirawo rubatsiro, uno anokwanisa kutibatsira. Dzimwe nguva munonaya makonzo anombopindawo zvakangosiyana-siyana zvinomboitika mukati imomo, but tiri kuraramira. Mukurarama muri Plazi ane murongona metirogara kutongovavarira kuti hapana zvekuita, but mvura ikanaya munopinda mvura, makonzo anombopinda, but tungosurvive. Zvakaoma. Mashoko enyu kupedzisira mama ari pamwoyo wenyu. Ndingoda kungodzwa vari kunze uko ngoti kungosimbisana kuti chero mwako akarwara chingomira naye. Tenda masita mama. Wakadi yako nkoma? Famada. Right. Namakuru mangani? 27. 27. Ndanzwana dedi kuti ndiwe first born. Yeah, ndine first born. Uda kuti uchi mashoko ako aruda kutaura kumuri Zimbabwe. Zvaunoshuvira kuti muri Zimbabwe dai yakubatsira iwewe nevabereki vako. Ndakazvimira nabereki vangu ndokungoda kuti muri Zimbabwe kwanise kundibatsirawo ndowanawo chokuita, kwanise kubatsira tete namama nevanin'ina vangu vanonditeera, because pamwe pacho unozoona vanokuregedza kuenda kuchikoro, pamwe pacho hatonyore, kunyanya kuti vanenge vari kuchipatara all the time. Right. Iwe unofarira kuita chii? Unokwanisa kuita nemaoko ako? Ino ndiri munhu anodzidza basa rese, handina problem nekudzidza. Ndinodzidza, iro basa rinangowana ndodzidza. Unokwanisa kudzidza ndi? Unombonzwa sei paunochiona tete vari mupain so? Dzinguva ndivaratidze chandinokwanisa kuita, kunge vasaiti. Ndobe ndokwanisa kuchemera. Unokwanisa kuchemera. Ndakudawo mashoko ako ekupedzisira mukomana. Ungada kusiyawo kumuri Zimbabwe zviri pamwoyo wako? Ndingataura mashoko ekupedzisira ndingati ngoti nyange mukarwarirwa mumba kwanise kubatana semuri, kurumidzire anonge arwara kwanise kubatsirika. Ndatenda. Wazvitako.